maita zvenyu adi watarira. Isa hatidi kuti kana muri pachipari moti takudenai. Kana musiri pachipari moti takupesvai. Gashirai nyaya, gashirai dzidziso. Isiri kuti chipari chinozikanwa nechipari chisingazikanwa. Pane ongororo netsvakiridzo yazviri kuitwa. Zviri kukanganisana paukama. Zviri kunodhumana munharaunda. Ndezvipiko zvatinganatse kuti zvinhu zvifambe. Ndo nyaya iri pano. Hapana ari kushorwa kana ari kukudzwa. Naiga ndombo yapa uri murooro wechidiki. Ingoti ga pako. Nhasi ndoda kuti nditaure pfungwa dzangu ndakatarisa nyaya yekodzero dzevana. Nekuti panotaurwa nyaya yechipari vaviri vanhu vakuru vawirirana kava. Asi izwi remwana rinenge risipo. Ndo vatinoona vana vaiva ndo vasiri kuenda muzvikoro. Ndo vanoti vakarwara vanenge vachingotambura vari mudzimba. Ndo vana vatiri kuona vari vasikana vanopinda mudzimba muwanano vari vadiki nekuti azvidzidza mukati memba yaari. Saka nyaya yewanano ikai ngatitaurei Barika pati tichifunga kukudzwa neugaro hwevana vari mukati medzimba idzi. Tikada kutarisa nyaya yepfuma, baba vafa. Vana ivavo ndo vari kushayiswa pfuma yababa vavo, inheritance iyoyo. Vana vari kushayiswa zvonzi vana vekuimba hori ngavawane pfuma yababa, vana vokumba diki havachawana. Saka ngatitaurei nyaya idzi tichiwananisa, tichifananidza, tichienzanisa nyaya yekodzero dzevana. Mashoko makuru akabata. Iwewe kana uri mai kana uri baba, funga vana vako. Ndouya pamuri. Inini mai wacho ndatorerwa vana mai nina. Handina mufaro mukati memba yangu. Sokutaurirana kwatakaita tiri mukomana nemusikana. Ndinotogona kuzonge ndakunokumbira kuna amai nini. Naya amai nini. Toita sei ndokwandinenge ndakatoudzwa nababa kuti ava ndo vaakutonga. Ndo vakatozouya ndo vaakutonga. Saka handizivi kuti inini pamakanditora zvichiri kundifadza here. Kodzero dzangu pakati pomusha wangu dzichiripo here kana kutoti maakundidzvanyirira. Saka maparika ese rinozikanwa racho nerisingazikanwi zvakangooma kumunhukadzi zvinofadza munhu wani murume chete. Saka ese akaipa. Mashoko makukuta ari kutaurwa. Paongororo yatakaita takataura nevanhu vari mumisha ine maparika iwaya. Vamwe vakataura kuti kana hama mukati memusha makunge mune misangano yematongerwo enyika. Nekuti ava vana tete nana maiguru ava vanoda izvi. Ava vana tete ava nana sisi ava vanoda izvi. Kana zvachidaro hapasisina kubatana ningi chikerema muchidimbo. Regai ndimbodai ndakambowa umwe mufana achiti kwai ndozororepiko. Nyaya ndoda kuedza kutaura ndiye kudai so. Ndambonzwa vamwe vataura zvechitendero. Kuchitendero ikoko ndo kwakavamba jambwa. Ini ndakangosikwa ndakadai ndoga muEden. Pane angandirambira. Evha avuya, wakavuya nesakiso. Akauya akandipa akanditi zvandanga ndisingavoni kana kuziva. Ndikati iya zvinhu kwazvo izvi. Ndikararama mazviri. Yero root cause manje payava. Ndararama mazviri. Mukore unotorarama tadzika. Wavawo kuti iye zvinezvi mumba handina mufaro. Mai vanhu vati vakandifuratira. Vanhu vati vakandifuratira. Vachingowatsa WhatsApp vakandifuratira. Ndikangoti nditaure nezvavo kana kuti ndivamanikidze. Vapurisa ari panapa vanondibvisa shangu vachizvambura. Saka izvozvo zvave nedambudziko rei? Zvava nedambudziko rei vatite Mai Chisamba? Haizi nyaya yekuti Barika asi handisi kurikurudzira kuti rakanaka. Asi haizi nyaya yekuti Barika rine nyonga muraramo yedu kana kuti rakanakira baba chete. Rondinakira nokuti ndapuwa zhara. Asi zviripo ndezvokuti ngatiregei kungositika pakuisa mapolicies anoprotecta madzimai kuti hakuna chipari. Ngatitsvake the root cause of that problem. Handiti tikatsvaga cause iyoyo tinogadzira nyika yedu zvakanaka. Handiti mashoko makukuta ari kutaurwa navachikerema. Tomboenda kuna baba ganda risati auya kuchikuva. Hanzi pane chikonzero chinoita kuti munhu aende kuchipari. Vamwe vane zvikonzero pazvikonzero zvatakanyora zvatakanzwa. Vamwe vakaita chikonzero zvekunzi aiwa kumombe kunodawo kuenda mumwe mudzimai anonofudza mombe. Zvimwe zvikonzero zvanga zvekunzi minda yakakura tinoda kuti paitwe basa. Zvino kana muri muwanano paine zvikonzero zvokufudza mombe, zvekurima, ichiri wanano here kana kuti maakutsvaga marikicho? Ndombo yapa muri baba ganda risandadzoka kuchikuva. Right, regai tiparure nyaya tichidai. Vakaropafadzwa vagere mudzimba dzisina maparika. Vazhinji tiri kutaura hedu tichiti aiwa noti ndinaye murume wandiri kuona masikati zvaanoita usipo hauzvizive. Chinhu chepiri, regai nditaure ndichiti Barika parinonzi rakatanga noti rinokonzerwa nei. Ndofunga tataura zvakati wandei.
mukati chaimo mudzimba dzedu communication chahaimo. Unogona kutogara mujeri uri mumba mako. Ndosaka muchiona varume vese vachitandara mabhawa kusvika mumatunhu shamsika kuti vanhu havana kumbera. Vanonakidzwa nokuona Chelsea mubhawa mune noise pana kuti aenda anotenga desti ona nevana vake. Nokuti kumba ikoko igehena akasvika ikoko. Chimwe chetatu ndechekuti muri kungoti varume naivo vakadzi izvozvi vari kuparika varume. Ma-DNA results ari kuburitsa achiti mwana uyu wechitatu hasi wako, wechishanu hasi wako. Ndine murume akabuda mushure akachema achiudzwa kuti waifungira wacho chake kuti mwana wake anga asiri mwana wake. Nokuti vana amai vari kubuda kumba vachiti baba vanoita pabonde havasi kundi. Nokuti tese tine mahomoni akasiyana nenguva dzakasiyana. Tingadai taina nemutorododo kuti kana tasvika pamakore aya zvinhu zvine zvifamba sei. Ende kuti tibatsirane zvakare kuti tirambe tiri panzvimbo dzimwe chetedzo dzatiri mazvita. Mashoko makukutu ari kutaurwa nababa Gandari. Hanzi nyaya dzacho dziri kunzungu nekunyimo. Zvino munoziva kana wada kuita bhizimisi, kana wada kushandidzana nevamwe, munofanira kuvimbana. Nekuti kana maakutaura kuti kune vamwe vasingazivi kuti varume vavo vane zvipari, kune vamwe vasingazivi kuti vakadzi vavo vane zvipari, kowanano inogoitirwei? Nekuti isusu kurudziro iri pano ndeyekuti kuvimbana. Iye zvino ndikada kutengesa muchitoro changu, ngandivimbe kuti vanhu vari kusara vachitengesa vanotengesa kwazvo. Imimi kana muina amai, chivimbai kuti ndimai kwavo. Mai vagovimbawo kuti ndibaba kwavo. Nekuti pakaita kakudhonzana ikako hapana wanano. Delight, nyika yamangwana. Gore rakapera takaenda kuRwanda kwaitaurwa nezvekuronga mhuri svondo rose. Nyaya yakabuda yekuti sei rudzi rweAfrica ruri kumashure ndiyo nyaya yekuwanza mhuri iyoyi. Tine vana vakawanda vasina kudzidziswa. Tine vana vakawanda vanofira vasina kurapwa. Chimwe chiripo ndechekuti Mai Chisamba iko zvino zvemuchivanhu chedu tinonzwa kunzi mumusha menyu mune ngozi. Musha menyu mune ngozi yemukadzi ari kuchema. Ndipo pakuisirana muchetura ipapa apa. Nekuti kana tazogumburana ndichataura kuti tsvigiri iri kubondera kwamai vakadai so inokunda yako. Ipapo ndasika chii? Ndasika moto. Tichienderera mberi Mai Chisamba panyaya yebarika iyi zvataurwa navaGandari ndizvozvo. Chekutanga ngatiremekedzanei tigone kutaurirana. Hakuna nyaya dzinonzi dzakashoreka, hakuna nyaya dzinonzi dzakakura zvakanyanya. Gara nemumwe wako, mudiwa, inini pandakakutora paye ndichikumaira kutsime, ndakada chinoti nechinoti, ndine chinoti. Asi tapinda mumba munomu, zvava kupera. Toenda panyaya yataurwa nemadzishe atigere nawo kuno samaita. Vakati mambo, vari kuzvimba moto vari kuzvimba muromo semvuto. Inini hangu mambo, inini hangu samaita, neruremekedzo rwese. Ndinoti handiti ana mambo vane vabatsiri here. Tadii kuti vabatsiri ivavo ndivo vaite basa rekufuridza moto. Iko zvino pukabuda munewspaper. Iko zvino Mai Chisamba. Tikabuda munewspaper netikorama munyika yazviri. Tikaona mutungamiri wenyika kana mukuru wezvemabato ari mukombi tinofara. Asi andana mambo ndivo vatungamiri avo. Ngavafuridzewo kamoto savanhu vakuru kuti moto unoda kufuridzwa kuti chikafu chibve. Tichifara nawo pamwe chete. Izvozvo mashoko makukutu. Pastor ndiri kuya pamuri. Ndisati ndaenda pandamuya. Taurai pastor. Waitako mwanangu ndoda ngokutenda kana chakanaka mukaka warungwe munyu. Nokuti kana tikaona vana vachiramba vachifunga mufungiro yoyi mberi kwatinoenda kwakanaka. Nokuti pane zvirutauro zvakawanda zvekuti nokuti mukadzi avimbiki pamwe mahomoni zvandinonzwa zvakaita sei. Saka zvoreva kuti saka munhu wese afanirwa kungopinda. Mukadzi wacho unogona kufunga kuti ini homoni yangu nhasi nezvamuri kudai baba azviite. Saka nechatinongofunga ndechekuti hambotaura Mai Chisamba kuti ngativimbanei vanhu vaMwari. Bariko harina charinovaka kusara kwekungoputsa ende rinoparadza zvachose kunyatsotaura chokwadika. Barika rinoparadza. Ndisati ndaona nzvimbo pamba pamwe chete panzi panobarika vanhu vanogona kungoti atingaita put up face kungonomira zvakanaka asi mukati muvanhu vanorwa. Saka ini ndinokumbirisa zvikuruka kuti kana barika achigona kuregedzwa ngariregedzwe. Kana ari kumba nhasi ari pabarika riri kunze risingazikanwi ndangonopfira chikomba. Hanzi nababa varume vakavashoma. Zvina kudaro hakuna munhu anoshaya munhu wake. Hakuna unoshaya munhu wake wakasikirwa naMwari kuti amuwane. Saka musanyeperana. Mashoko makukutu. Hanzi kana moita mbayo musanyepe kuti tiri kubatsira madzimai. Vamwe vatakakurukura navo vakati tiri kuroora vakawanda nekuti vamwe vacho Mai Chisamba vanosirisa vanenge vaine nhamo. Zvino haikona kuisa nhamo pamusoro penhamo ka mbuya muchidimbu chikamu chino chakutopera. Zviri zvinenge zvakaipa asi kune kumwe kuipa kuri nani. Saka barika rinozivikanwa toti rakaipa haro asi rinenge riri nani. Ndoda kupa semuenzaniso.
wekuti ezvino tine michato inotendera mukadzi umwe chete, hungo mukadzi yeye mumwe chete, asi musi unofa murume uyu kunouya vakadzi 10 vakabereka vana kumusana. Mai guru vakutokwira BP, vakutotanga kunwa mapiritsi avanga vasingani kuburikidza nekuti vachisino kubvunza kuti nai waizviita sei. Saka rinozikanwa rinenge rakanaka. Naiyo pfuma iyoyo vana ivo vanetenge vane mabirth certificate ari kutaura zita rababa ava. Rataura zaizvo pfuma iyoyo vanotoiparadzirwawo vana ivavo isina vana mai vakashandira pamusha ipapo. Saka riri nani rinozikanwa. Ngatisangane muchikamu chinotevera.